know they are umboni vanhu kuti toi panze kana City Road. Dzimba idzi 3 story kai. 3 story ndi 1 2 3. Town house. Ndo dzimba dzakadzurwa. Ai, anongozi matown house. The type of house that there. Anoona idzi dzakudhara dzekuLeft. Nenyowani dzekuright kana wako wakanyowani ukapasa dzipata kudhara unofanira kuti waka dzakafanana. Unopaza wega. Madeveloper anopasa madevelopers saka but kana chivaka imba nyowani inofanira kunge yakafanana area saka inenge iri nyowani but yakafanana nedziri around it. Idzi nyowani dzipa nyowani dzakakura. Dzoonekwa dzine dzakudhara idzi asi dzakasimba 1800 dzakamira kudai 1800 chakangomira chiripo kudai. Wati kuenda apa? Kona shopa. Okay. Postage. Right. Guys, tukuenda noposta mawigi. Unoposta vanhu vatenga mawigi. Thank you very much. Tatengesa 6 mawigi. Uya kusenda kuda wigi. Tatosvika kunoku vakomana. Mune muna kusenda tinoda tatosvika kunoku. Tudzoka futi. Tukuenda noposta. Anenge atoisa mari. Tinoposta mawigi guys. Tinoposta mawigi edu. Mawigi evanhu ndo tinoposta pashop ndo masomalia aya guys. Masomalia aya neti shop chi kwai une chi kona shop off license saka vana ma license off license means kuti they are licensed to sell alcohol that is drunk off the premises. Okay. Asi masomalia kwedu ndo masomali arisi bawa ba. Okay. It's just an off license. You are licensed to sell alcohol that is drunk off the premises. Ndo makulaya kwedu kuno kuma aya ndo makulaya kwedu ende mukula shop ndiwa topo step. What is it? Have to begin. Naenda ndaburisa makoda. Antamari vanhu ivava zvishopu zvavo izvozvo yadzoka network. Saka tinobva muri kuona here chirungu guys, chirungu muri kuchiona here manonoka manje network iri kuita ichitiza ndivana my friend saka unouya uchibaya zvinhu zvacho zvinoita zvoga chirungu guys. Aya mapepa ayo ndo maorder manono manje network yanga ichitiza ngadi maona tokandepi chirungu guys. Zvinoita zvogama hapana kwedu tonyora guys nemaoko kuti chinoenda kuna nhingi ichi hatinyori mai mwana unongoisa apa animaona unongoisa apa wobaya pakanzi tap to begin apa kana wabaya patap takanzi to begin choti send parcel apa woenda pane kodi woenda pafoni yako woda iphone yobva yatoskana animaona hanzi Africa tichita takasara kusara chaiko Linda kusara chaiko ndokwatakaita. Ndichakudzai tumepi ndichakudzai ndapedza saka pakwa kunamira mapaseji ese zvimastika zvemawigi ese kunamira zvimastika come on Mia bvapo iwe hamasomali anitamari veduwee. No, my friend, they make money.
Kwa kuzona mudzo katita ni info yose. Ai from nema nayo. No, this one take though. Let me bake. Hoover coming. We must take this bake. We are not buying these things. Let's go. Oh, take that. Shoot the marriage. Já, guys. Aqui, mamoci. Olha, my friend. Vou tambar loto, guys. Vou tambar loto, vamos. Coffee unosvitengera coffee yako dola apo unozvidirira wega apo yaunoda. Pane iyo Nescafe Gold, poita Nesu 3 in 1, poita Nescafe Gold Blend. Unochusa yaunoda meshini odigwa apa. Guys, apa unogona ngotenga wega apo uchizvibhadharira wega zvinhu zvako unongotenga zvako uchibhadhara wega apo guys. Apa. Hana my friend vakaoma vasikana. Unongobhadhara wega zvinhu zvako. 5 pounds. 499 that thing. Ndakambokutaridza isi doro ziguruguru yaya makariona. Ndo madoro ari kunayo guys. Manyatsokuzumira munyatsokuona madoro. Madoro aya. Kai na lamps isati masivi. Iyo ikanzi Tia Maria ndakaimwa nezuro kandisa mudumbu guys. Iyo inonzi Tia Maria ndakaimwa kandisa mudumbu singaiti. Gordon's gin. Ndikona muzwa, ha? And 7 rounds njemuzukuru wenyu. Tabhadhara nekadi renyu. What is? You see, Dore. You see, guys. Big bottles. Big bottles. But yesterday we saw a very big one like this. A big one like this. Let's go. Mazvona ka guys, maona nditi. Right. Guys, papa ndichingobva kutaura nemi nenyaya yewig. Ndichitaura nyaya yewig paya ndichibva kutaura nemi nyaya yewig guys. Papa time atati pa live pane munhu anga achifona nenambe ku UK. Saka ndafunga kuti munhu ari kufona nenyaya yemawig but atichiri pa live. So I kept ignoring number yaye. Handiti saka ndazodaira ndapedza. Guys, but kuti ndikudzei news dzachona kuti munhu wacho ndiani munomuziva azvisi kukwanisika because news asadzava panze. Anomaona news asadzava panzwe. Anomaona news asadzave panze dzichiri mufamily but ndarwadziwa guys ndabatikana. Munoziva ndichitanga kusvika tichipinda muno ndichitori tichibva uko kwadachibva kuBirmingham ndiye munhu ndatanga kuisira iye message ndichiti ndapinda muLiverpool munhu iye message yatika ka 1 ndikati pamwe munhu akadi akarara but ndozota shanda usiku. Anomaona kandi ndikutaura nemunhu asipo guys. Ndarwadziwa munhu wamunoziva chichi muUK munhu uyu munomuziva Sterek but ndichikwanisa kuti ndikuudzei information because hama asadzataura handiti mwana wake ari kunze kwenyika kwaanodzidza pamwe anenge asati audzwa. Ndarwadziwa. Takatotaura musi weball the day ball riri kwasamangwana achiti I'm not feeling akatosendera mamessage andichazopostirai kana zvabuda kunze kwama dzataura handiti ndikatoti akati andichakwanisi kuuya I need your prayers I'm not feeling okay. Ndikati it's okay aigara ega tozotaura kana bholi yapera then achiti mumboya kunomoita 2-3 days muri kuno kumozo. Ndikati no problem ndoya because angatori munhu kuti share a lot of things. Terek ini zvinhu zvevanhu vakawanda vari panapa ndinotaura navo kuseri vanondiudza tichishare nyaya. So ndarwadziwa gaza ndikunyepera ziva rangu rabva raspoilika ndabva ndati gujungu kuti gujungu chako chako ndikati ndaisa message zvikanzi tatoona message iyoyo ndati wantiki zvikanzi taiona but ndosaka tati tikudzei kuti akuchisina but munhu wamunoziva ndichakuso kana zvabuda panze I'll come back and say the news officially. Andika saka madiaries emu-UK muziva kuti tarasikirwa nomwe wedu andika very active member wamunoziva zvokutodaro zvokuti panichataura pamuchatoshamisika munotomuziva anditika tarasikirwa mufunge just kungonorara nekutodaro but anga achirwara sachinda kubasa anzi achinda kubasa vanhu vekubasa ndo vaona kuti munhu anoka kuuya kwakufona andimaona kwakufona kuona kuti hapana munhu adaira ndobva vafonera polisi. Okay, vafonera polisi ndo yanokwazanura do yakwazanura do mva yawana munhu apasisina munhu akashayika ari mumba. Saka ndichazotaura nemi ndikwanise kunyatsotaura zvisere because
family chiri kumbodhila nenyaya iyi. Saka ndipo munoona kuti kudandirana kupedza nguva guys, it's a waste of time. It's a waste of time. Ndanditori murodhi kwenda kumba kwake not knowing kuti ndo zvazviri. Hanimaona kudandirana kupedza nguva sikana. Saka kudandirana nekuswera kuishirana zvinhu zvakaipa nekudi kupedza, it's a waste of time. Kupedza nguva. Kupedza nguva. Pedza nguva. Pedza nguva cheko cheko. Mbona pedza time. Saka life is too short guys. Sede kuswera mtichingoita zvinhu saka basa life is too short. Unoita kutorwadziwa. Takutorwadziwa ndabva ndapera mafuta, apera power cheko cheko. Ndiko ndaita. Kupera kwa power. Imagine munhu anga achigara ega. Just like that. Just like that. I'm going to say more. Kana mburi yazodi yazo announce yega zvinizvi. For now, because zvaitika kusikudhara ka. Time ya nchingobva pa life. Ndo pachaitika saka kusikudhara. Pachiri padhuze kuti tingataura zvimwe zvinhu hazviiti. Anomaona. Because hama ichiri kudhila nazvo. Anomaona. So guys, yeah, pakaipa. But UK muzoti tine rufu. Ndo rufu rwanichatoenda because munhu anga ari bhuru wangu zvekutodaro. Ndichakuzokufuwa dry machats. Asiri sensitive. Ataitaura every time. Ndofunga munhu rega ndikupe hindi yekuti pane mukadzi akataura nyaya yekuti ndakamborohwa nabamnini. Akarogwa nemurume akafa. Nemima musinetso muri kuziya. Uye kurogwa nemurume akafa akarogwa nabamnini. Maiziya. Bamnini vakanga vakumurova. Mukadzi akabatsira akabhadhara mari akapa mukadzi ya mari yekutanga business. Munhu akapa mukadzi yekuti mari yekutanga business. Ndiye munhu wacho. Vanoziya mukutoziya achiti ndakatogwa nabamnini. Bamnini vaimurova vaya. Munhu akabatsira mukadzi yeye. Ndiye munhu wacho. Munhu akabatsira mukadzi yeye ndiye munhu wachona. Hande, let's go. Oh, sorry. I didn't see you in your cassette. Zvakaoma. Angachi izvozvo guys, the guy ndikozotaura zvizere kana family yaburisa because kunditaure mashortcut panotonetsa. Anoona ndozotina kana nguva yakwana I'll just come and say zvataitaura in tree too because I think kana asisipo I can share as well because she was sharing with me and I share nini. So kana zvazobuda I'll come and tell you exactly zvaindiudza iye anditika zvaindiudza iye. Saka team UK please prepare. Gadzirirai anditika tinotoriwo nerufu vanenge varipo kungona handizive anything kuti what is going to happen. I don't know kuti kuno kumunozviita sei but this is one funeral yatotofanirwa kutongoenda chero zviite sei. Anomaona handitozivi hanzi there's no depression. Zvakaoma. I don't know. Zvakaoma. Tichazotaura guys. Tichazotaura. Zvandinokuudzai kuti it's not easy kunoku. It's not easy. Kana handii vaitiudza vega vanhu ava kuti it's not easy. Isu tichitaura kuti toda kuzvionera. Handito zvataitaura. Chiti toda kunozvionera tega. Ini ndavepo. Chiti vanonyepa vanhu ava dutuyeko. It's not easy here guys. Ndakupromisa ilife yekuti will come tonyatsotaura zvakanaka toita lay down pasi and then we toonesana antika then you make a decision. Achiri kuda kuuya ouya. Anoti ndadecide. Ini ndiri paground guys, there's no need for me to lie to you. Why would I lie? Ndikukutsvagira information because you are my kids. Muri vana vangu handiti ndokudza information because vamwe ingori ndoda kuenda but zvinenge zviripo hamusi kuzviziya. So you decide ndoda kuenda here kana ndoda kugara kumba. Anditika kana ndoda kugara muSA because team SA ndima muchinyanya. Iko zvinezvi makugara maextenderwa makugara muSouth Africa muchadzingwi. Andika hamuchadzingwi. Saka ndichozokudzai and then you decide mega kuti what do you want to do? Do you still want to come here? Kuti kwira kondege uye kuno kana do you want to still kungongwavha uri muSA because at least hamucha hanzi zvanyorwa SIS MELLY. Zvanyorwa kupi? Kwanzi zvanyorwa. We, handisati ndazviona. Handisati ndazviona. Zvanyorwa kupi? Zvanyorwa kupi? Kana zvanyorwa alright guys, let me cut nditarise kuti hama dzanyora here. Kana hama dzanyora, then I'll come back. Anditika, kana zvanyorwa, I'll come back. Ndozokupa information ichizere. Anditika, ndochikupai news hanzi panews aiwa Lydia zvezvepanews izvi chirega indikate ndinzwa kuti family vataura here vaudzana here kana vaudzana then I'll come back handina hangu zvandiri kuita handi nhasi ndiri kwebrother yangu kwaGordon hamusi kuona icho chikufotokopi chake icho chingomhanya chingoteera vatete pasaidi saka chirega indikate then kana ndadzoka hanzi tazviona mazviona kupi d kupi
kwanzi zimu ai handizivi inini semunhu angari padhuze naye semunhu angari munhu wefriend I need consent kuhama guys. Mani moza social media togona unyora but hama sadza pa consent. I need consent from hama guys. I need consent from hama. Regai ndione kuti zvataurwa here, kana zvataurwa then I'll come back guys. Stay tuned.